Anonzi Dick Kampira, ndinogarawo munomu. Panyaya yagondwa wechikadzi akabatwa, taitongoti kungomuka chete, waingonzwa mese muwesitumu, uchingoti wakada kugara pamwe unogara zvimwe zvezvisirizvo. Saka pakangobatwa gondwa iyeye, zvinhu zvakufamba zvakanaka. Kuzongoti mumashure asekuru asati atibatsira, madzimai seinini mudzimai wangu akatoenda nenyaya yekuti ndaiti ndakangobvawo kubhawa kungosvika mumba pi. Kana ndirimo mumba, zvaiitika zvacho zvaingooneka kuti aiwa pane zviri kuitika. Ndichoti nhasi ndiri kurwara muchino mangu hamusi kuita. Asi pandakangobatsirwa chete, pandakangobatsirwa munomu. Akatoenda nekuda kwekushandiswa ikoko, nekuti aiti angopinda mumba kana kungobudawo kana kumbotukwa chena rega ndimbodai so. Waitongoona kuti aiwa zvinhu zvakaita sei zvakaendwa kudhara izvi. Sana uye ndichingomuka kuseni kuti ndibate bhaketi chero, ndotanga ndatombogara pasi kumbozorora. Ndichinzwa musana uyu ende chiratidzo china chagonwa ndaitochiona chaitouya kumaziso kwangu kudai kutoona kuti nhai unenge uchitoona kunge ndibaba asi baba wakarara pa vasirivo ka utoona kuti gondwa zveshuwa ashanda chaizvo zvisiri zvekumboti hanzi kunyepa chokwadi chokwadi gondwa zvechokwadi ndini ndinotomuziva kunge musi wanzi sekuru wakuya muno aiwa akatorova fainari chai. Ini akatouya ndakatomuka ndichiudza hama dzangu kuti imi makarwa pungwe gondwa andishanyira aiwa kangarike kuseni so kwakuedza so gore chaiwo zvekuti waitonyatsoona kuti kana baba wakada kuti utange nababa so waitojamuka bekause gondwa anenge atoenda kare anenge atokutangira takakura chinzoranzwa kwatangirwa nagondwa hapana mukati menzvimbo nema muchinetsa zvakanyanya chinhu chandafarira chinhu chimwe chete zvabatwa muno mabatwa mheni magondwa mairi nezvikwambo midende yabatwe nemupurwa wakabatwa ani mupenyu waitofamba saka ndotenda zvizhinji plus munomuchachanya chanotenda una sekuru vakameta vagona basa tine chirwe chatasangana nacho makore ese tasvika nguva yeOctober November munomunorwariwa nechigondwa chechirume nechechikadzi ichi kana wakaedza kudzimba uko anotokusema nekuda kwagondwa ino munomudzimba dzaparara nekuda kwavanhu ivava asi chati kuchema una akameta aiva siva pedza basa rese kuna vamwe vakuramba muno kana basa ranzi basa remusha ndaribva raitwa rese ribva raita sei ribva rapera saka vanhu vachasara mukati menzvimbo munomu zvaakutoonesa asina kuya kuzopinda mudare rasekuru takugara nevaroyi mukati menzvimbo zvinenge zvakatosha dare remusha ndaribva rangu ndaibva raita sei ribva rapera toza tese taita sei tese tachena saka kana vakaramba vaivaya hame tichagarawo navo sei dambudziko ranga riri muno ragondwa tuka kugaro wataita makore ese tiri munzvimbo ino yeParklands muNorton taiti vanhu vaitambudzwa nagondwa turuka mudzimba mamusisira kana mifaro kana chii kurambana kwevanhu mudzimba nekuda kwekushandiswa kwekuti baba wakapinda amai vakaneta amai vakapinda baba wakaneta nenyaya yekushandiswa nagondwa turuka asi nekuda kwasekuru vakapinda mudunhu rino gore rinori aiwa vatichenura kusimba mudzimba chaiko zvino zvaikona rudo rwakabuda mudzimba umu tiri kufara zvisingaite bhosi haakana kuchinja kubva gondwa batwa kubva ipapo aikutora kuti mudzimba musimba titorimo haiwa muri kufarwa mudzimba tiri kufarawo nesu zviri kufamba haiwa zviri kufamba igondwa akabatwa wechirume nechikadzi nemheni dzakabatwa nezvimwe zvaitorwa nasekuru zvokuti ropa redu rekumwedzira vanhukadzi wese ranga rakagara riri mumudende saka pari zvino aiwa tiri kufara asi pane vamwe vachiri kupikisa havasati vauya kuti vachenurwe nasekuru saka toda kuti sekuru pavanopedza basa rino nzvimbo yedu yese inei mumwe nemumwe tichenurwe vari kuramba vacho vavo vachauya nazvo zvinhu zvavo ega saka tinongotenda kuti yaiwa vadzimu namwari vakatitungamirira mukati menzvimbo ino takugarawo zvakanaka.